Vose. Pamusorevana baba, pamusorevana amai. Pane inunguva yaitivreda vendu RaChief Nyamaropa netsika dzedu dzechivanhu dzichingamidza Nyamaropa kusvika pavaita. Vana baba tichavakumbira timuchireva nemashure mangu timuchirei nokunodzisirira. Tino matambudziko atinosangana pakurarama. Hakuna munhu ari pamusoro pemutemo, tese tiri pasi pemutemo. Unowana pazvero. Munhu ukaita nyaya yako unokodzera kuramba. Kana une chokwadi unokodzera kuti ubvunzwa kudzokera ubvunzwa kusvika waputsikana. Isi tozoona kuti uri kuramba zvako asi chokwadi. Tozoona kuti uri kuramba zvako uri tsotsi. Vanoba havasi kuharare chete kana kuno kumusha vari kuvanoba. Vanoita zvakaipa havawaniki kuharare chete kana kuno kumusha vari. Pamuri mese apa munoroema kana kupomba munopomba. Asi anobatwa achipomba musi wendombo kunonoka chete kubatwa. Saka chakanaka kuita zvakanaka. Vakadzi musade varume vasiri venyu, idai vakadzi venyu chaivo chaivo. Ende doktore hakuna kudzidza kuita kuti pauri uite varume vatatu vaviri. Ukaita sei? Ukaita sei iwewe utadza kuchengetedza musha wakapuwa nomurume? Kana rikaita rombo unodzoredza rombe rani rako. Mukadzi pamba. Mukadzi pamba afana ngobuda asingaoneki pamba panooneki. Mazvinzo kuoneka tete ndangobodai. Ndadai pano padimarikiza ndakumbodai. Zvinhu zvakanaka tozvoita musha. Mumba hamugarwa ngemaramba. Unoziva zvoitika namaramba? Yes, ngaindibvunze uyo anenge mukadzi mukuru. Maramba pana asina ndebvu. Anozooneka musi wokuenzera. Ndipo panooneka kuti mukadzi ndeuyu. Saka mumba mukadaro so munongogara makaitana so makatatsana ngembada so ichizhizhira. Mukadzi vai pasi petsoka dzevarume. Iziva kuti maiko rights apo, but uono zvoita zvakanaka here. Saka ndipenya yaito ndikurudzai. Yabari masoma. Kemu kuti wada mari yawo yakukwetesa zvinhu vane shop. Saka vanokuta zvekuita shop kwamuya. Saka vaida kuzosira. Saka mari yawo yakakwetesa zvinhu shop. Kuda kuti mutsarangure mumwe nemumwe handizo vane mari dzakafanira hano aiwa dzakasiyana saka kuti mutange kutaura pamusoro ava vanonzi amaishihura vakauya kumba kwangu vakati ndibetserewo ne$20 maishihuri ndiye mariya tanga namariya watatanga kuona Maria Fungurani ava amai mapisa vakauya kumba kwangu zvikanzi kumba kwangu kwapindanza ndokweretawo huku ndinokupai kana ndabva kufuro ndikavati muri kuenda kufuro inini bhizinesi rangu profiti yangu ishoma shoma handidi munhu anogarisa nemari yangu zvikanzi amai musoji ndiri kutobhera zvoti ndichingodzoka ndobva ndakupai mari yenyu ndobva ndavapa huku vakaenda ndofunga muna April kwaibherwa 40 kuyaita mari huku unoita waita $7 10 kg vakatora 1 chete ndobva vaenda $10 wa 7 $7 ndokubva vaenda ndone May aperi vakatora muna April ndone May aperi first week raJune ndobva ndaenda kwaagora ndati ndine vanhu vari kundinetsa ndigadzirire kuti ndoiwana sei mari yangu because mari dzeflow pari zvine zvi June unoyu pane munhu asati aendesa focha chimombera ipapo kuda kuti ano $7 chete ane $7 plus yandakamangarisa kwaagora ava vanonzi amaimodhesa vakanga vakwereta zvinhu zve$32 vakwereta zvinhu zve$32 vakauya kabhadhira $28 vabhadhira $28 ndobva vanzi naagora ndinokupai mazuva mudzoke nayo muri muna June kusvika nanhasi $4 iya haisi kuwanika kuda kuti havano $4 ndiwo chete $4 yasara komwe wacho toenda ava amai chigura vakauya kumba vakati amai musoja ndaitawo problem kumba kwangu ndikwetiseiwe $20 ndobva ndavapa $20 yekuti ichidzoka isi kudzoka kusvika pari nhasi ndakavapa muna mari kuda kuti havano chimombera zvechaupemuka toda kutanga nokutanga maria hadzuri $7 pamusoro shuwa ndakaenda kuna mai vandakakwereta hupfu ndikati ndiri kutobhera ipapo musi wacho ndachitobhera
Shua wakati sikutaura kwa kuita nani. Ndakakwereti. Munashwa $7. Mati Kwereti chao. Che $7. Ndichitobhera. Ndabhera da mangwana chamabira. Unabasa mkataba kwa. Haida kuti tibata nekutishwa iri $7. Kumura kwa bari $7. Ndabhera ndaenda floor Aiwa. ndikatuma mwana. Floor. Kwa bari ni kwa $7 yavo. Ndikatuma mwana. Mune $7 yavo. Pari zvinoizvi ndinayo $7. Muri kuvapa riri $7 yavo, varuda $7 yavo. Ndozvandikuda kutaura zvacho. Ndikatuma mwana nemari ndabva kufloor. Enda unondipira amai vaye mari. Ndikamupa iri $10. Ndikamupa zuva radaiso ndobva aenda mwana. Ndobva adzoka nyorerwa katsamba. Zvikanzi handichatotambire nditosangana kwagora. Ndikati handina kunzwisisa. Kuseni kwacho ndobva ndamuka ndabva ndatuma varume vangu ndienderei nemari iye $10 iye. Shuwa wakasvika watanzi handisi kutambira mari yenyu. Zvandikataura nezuro ndizvozvo. Munaye $10 achitwara. $10 acho ndinayo. Munaye. Tienda pamberi. Antuno $4. Profit. Ndine $4. Kuva pari $4. Kana izvezvi ndo. Iripo kutambira. Good. Hande majabu. Itena hangu pamusoro haisi $20 $17. Saka pa $17 zomba ndikati ndikweretese bhanduru remuriwo vaita $17.50. Saka ndazosvika kumba kunobva ndapa vana saizvozvezvo endai mozondipirawo mari pari zvino nomurwere ari musango zvokutoti pari zvino nditori nemwedzi wese ndiri pano madzibaba ashadasi kumba ndakatosiya ndabhadhara muna June kupera kwaJune zvikanzi amai hanzi mari iye musatambiri yakuenda unotambirirwa kwagora. Ndakati ndobva shuwa ndasimuka naye ndega vandanoisiya kwagora mari yachona iri $18. Saka ndokwairizo. Ndokwandakaisiya ndozonzwa kuti ndakwira vana vakatozondifonera nezuva ndakati ndiri musango nemurwere wandinaye zvokuti izvo zviso murwere haana kana kutomupa kana chikafu izvozvo ndangofonerwa mukutodiwa ndikatenga mari ndakadii ndakasiya kwagora. Secretary. Ndakasiya secretary. Iri $18. Iri kwezvo. Ndakaisiya ikoko Anziripo. Pamusoro ichangamira. Mari ava ndazienda kunobvunza kune ava vakanga vasina kupedza kubhadhara ndakunokonfirma kuti vakazoyere vakapedza. Ndakasvika zvinzi mari ava pamusi wedare havana kuuya. Ndakasvika zvinzi vasiya $20. $20 yevedare vakabva vatora $10 yavo. Anditi vazvanzi iyi $10 ndo yenyu yamakamhangarisa pano. Zvichireva kuti chikwereti chamai ava vasati vatanga. Ndo mafambiro akaita mari yavakasiya. Mapirwa ndakaita ndakapiwa 10 chinzi vema vakwirira dare. Iyi 10 yatorwawo nedare. Saka chikwereti changu ine nachino. Mune nguva yakareba sei nezvikwereti zvenyu? Ava vakatora muna March. Ava vakatora muna April. Vakuenda kuAugust. Ava vakatora futi muna March. Buritse mari dzakamunadzo. mari ndakatobhadhara kupera nokukwasa ndasvika ndichiri profit. Usapfeka hembe yeprofit. Wese yatina anditori nakana. Hizi yangu ndiye muda mari pamarengi muda mari. Dai kuri kunzi mari yangu iyi ndakaipidigura pidigura. Ndinotariswa kuti dai yangu mutana mama. Mari dai kuri kunzi ndakai pidigura saizi. Pidigura ndichihodha sezvanimahodhera ndinoita kuti ndikapiwa ndohodha chop chop. Dai mari iyi yabereka zvekuti pa $7 iyeyo nenguva yavakatora ndaenda kutotarisa kuti ine profit yekuma $30. Okay, all right. Next. Mari uyu mari yake pakatakaenda kudare kwaagora akabhadhara zhinji 28 kubva kwasara zva4 pa4 iyoyo ndotarisira kuti kana akazondipawo zvake kana izi $10 zviri naye kubva muna June. Alright, cool. Mai ava mari yavo yanga yakakurisa netime yandakavapa muna March
Aitarisira kuti mari yangu dai ndaihodha pari zvino zvindai yakatoda nekuma $50. Muno chipi chimwe chamunoita kuchiprimary? Anosha pari zvino handina chirimo chese chapera ndinomurwera musango. Kuti mari yawo yachona $17. Zvokuti ngadai ndakatoita sei kati ndakatoibhadhara ndiri kutori kumadzibaba ashadhi kumhiri. Handina kana kwandiri kutomboivana kwandiri kushanda. Alright, you only have next court. In $20. What's it? $20. You have next court. In $12. You have next court. In $10. You have 20 plus 30. Stop. Wow, we mswa 8, ukuchema iwa we mswa 8. Next court we mswa 8 ningiriani. For 22. What 22 nene 10 that no but. Right. Oh. Pari zvino handisiudzwa kuti murwere wangu ndichasvika naye kupi nokuti ari kurwara serious makumbesi akatozvina. No problem, mambo ndiye mbodzi akatonga nerodi yaanongotoka. Kana zvanetsa come back kuna mambo. No, that mambo wasvika. Pane vamwe vacho vasina kuya. Vasina kuya. Vakambotongwa kwamusamazozo. Wasimudza roko taura. Pamusoro kumbira kuwabhadharira mari yacho yese vasunungura. Yeah. Pasara kwari kwa yanzika baki. Yeah. Yeah. Simudza. Taurisa zvako. Handipafungwa dzipfuwa kuti amai ava vachiita chimbatso chavo vane mapepa ekuti kana kweretesa pasi usainana pasi kuti chimbatso chisiri chimbatso chiswa mainterest nokuti havana kurangana nenyaya ichi. No, chizviregera. Right. Vasipo vangane vasati vaita payment vacho. Vachabatwa vachaudza mupurisa vanzwa. Vanga vari 9. No problem, vachabatwa kuti nomupurisa. Avo vese vanzi vachabhadhara. Saka ini ndinozouya futi. Hamari muchatopuwa nepano. Simuka uyo atada kutibatsira. Ya? Nyaya inoitika ndeyekuti pakurarama tinodzidza kubva mune vamwe. Kune vamwe vanhu vakaberekwa vari vano vanhu. Kune vamwe vanhu vakagadzirwa kuti vave vatungamiriri. Kuno vamwe vanhu vanofanira kufa vachitungamirirwa. Munofanira kuzwisisa. Kuno vanhu vanofanira kuva maleaders. Vanoratidza kuti vane muono vision kwatiri kuenda. Saka no, when you have done a nice good thing ndambaza ndafara nokuva kutiremekedza Mudare. Manzwa. Kuremekedza Dare ukaona munhu anoti pakati pedu andivambonzwa nditaka zvanditaka kutaura pandapinda munhu mukazvinzwisa zvinoita kuti mugore kutongeka ende zvinoita kuti mutonge pamwe wacho muchisira muridzi ari kudenga zvikafana nokuti zvamubata aita kuti atiremekedze otherwise hatigone kukuopera but tinoti Mwari nemudzimu dai vakuitira zvishuwo zvomwoyo paunofamba muhondo dzonyika ino mweya yenyika ino Mwari dakuitira zvakanaka because sister tafara plus ndakutaura kunewe mwana wangu kuendesa chimbatso uchibatsira unobatsira shuwa but unofanira kutarisawo futi maboth side azvizwisisa kuti zvinomira pakadai zvinomira ita pamupano uchitarisa kuna Mwari wachinzwa kuti panochikwetesa dhora rako urikone kuita interest asi uchitarisa kuti Mwari dai mamundiitira zvakanaka uchapuwa mari yako kana munhu akuzorera mari yeshure ndingaita ndiyo mari aurangoaotairamayakarambiwa yakanga yanzi yakutotambirwa kwaagora kwatakanga katidetserewo ndopanire kuti kuti vanhu vamwe mapiritsi eBP kana kuita masuicide kuzviuraya tikasatonga panapa zvakanaka munoenda kumwa mushonga ivi ndanangozva totaura yacho
Total zimari yes. Yes, pamwe chete ta 52 20 $52. Panzi totora ichimbazi. Aiwa uko kwana mambo 20 kubhadharira 10. Kuroti 20. Aiwa chitongweka yese kakukana munhu ataraoka. Yaita 60. Yaita chi? $62. Yaita $62. Saka pamwe pacho munofana kuti muone. Taura ndokati singadi. Thanks. Anzi yasiwa iri 8. Zvino zvandakuita manje. Iyi ndakupai vamwe 3. Andakupaiwo mwana ari kurwara. Yako ndakaimbotaura ndichiti pane mwe nyaya ndamboti pandikagara panapa pakafanana nepani kana chibika chimoto pasi inenge ichitsva kudenga ichita sei ichitsva kupa munhu uyu mari kuti $20 yatapiwa mudare tichiupa hazvokuti inini ndinayo munyadzivisa but pano pamwe pokuti zvinototimanikidza kutodaro nyangwe takatoomerwa manzwa point yangu. Thank you. Hapana kana kunyora zvapera vasara munoona mupurisa futi panopiwa achaita mupurisa wacho Kristu.